The program, Bishu Diaries, features explicit language and mature content that may not be suitable for all audiences. Viewer discretion is advised. Chinchinoka guys. Vinyatsowana zveyo chichidabu. Palima kuti zvone. Ungatsina ngasikakase to kuzoti ane dola but hai Dambarefu. Kamutanga nchiramba but ngaspesa ndakutobvuma ndibosina ndakuchiya mari ningenechi vamwe vangu. Bishu Diaries. Zviri sei kuhama vadiwa. Tusangana zvekare on your favorite program, on your special program. Tinokumbira kana mune vanyari kanika vaya vane 18 years zvichidzika. Tokumbira vari pasi pemakore 18 vambosuduruke nekuti dzimwe nyaya dzatine chikurukura pano dzinenge dzisingaenderani nemakore iwayo. Tichitenda vana sabwira vedu vanotsigira nekusapota program yedu yatinayo inova survey yatine chibvunzawo ma-sex workers vamwe vanovati mabhishu naye. Tine chikurukura donzvo riri rekuti vagone kuwana mamwe maprojects anovabatsira mukurarama muupenyu. Chatinenge tichiita hakusi kuvayanika kana kuti kuvafumura kana kuvaseka asi kuti tibatsire zvinobva kunemi vatariri ma-well wishers. Sister, zviri seizvo? Ndiri makadii. Apo zvekuti kozvamautaurira pasi naye. Kada. Vaugokosora. Alright, yeah. Vazhinji hamukwanisi kuvaona face nekuti vandikumbira vakati ano face yangu asida kuti ionekwe. Sister, munga mune makore mangani ekuberekwa? Mune 20 years. 20 years? Saka muchiri kayangi kai? Ama 2K. Zvakatanga sei sister? Asi kangotenga chine shanga dzangu mafans angu mukudhakwa mumvasa ndamfana nasamboti chimboende pawa chimbononakirwa tiri pavo ndati abowa nje guys hapana still nekuti chakabatwa apa ndichanita chifungo but ndakubhawo kuendo patatanga kutonzaona uyo aritokuda kambotanga nchiramba but ngaspesa ndakutobvuma ndibosina ndakuchiya mari ningenechi vamwe vangu. Power Tool, herbal energy drink. For that long-lasting energy. Proudly brought to you by Burning Issues Herbal Healthy Clinic. Saka mukuti makatanga kuwana mufesi koko? Aiwa, fesi wangu ndinaye kudhara. Saka makazowana mumwe mufesi maenda kumafara? Vakawandisa. Dhero romakadhara? Zvakaendwa? Zvakatoita. Vanga vari mafesi mangani mwe? Sofa ndani 3. Aiwa, ndikuti padhera makaenda kupati makasangana nemafesi mangani? Ndichasiya nebosina ndikadhakwa. Wanga wakadhakwa? Alright, saka saka basa rekuti muzotanga kuzoti maumboendawo pa-sex week kutsvaga mari. We understand kuti munhu anenge achitsvaga zvinhu zvinomubatsira kusolva ma-problems. Imi mungati munozviita nekuda here kana kuti nekushaya? Nekutoshaya chaiko. Nekutoshaya chaiko. Saka tingati dhera makazotanga mane nguva yakarebawo zvakadi period? Mazotanga mane nguva yakati rebei zvakadi? Hapana chimufambo mbicha. Muchakwanisa kuremember? Zvekuma 2 years ko. Zvekuma 2 years. Saka mufesi wenyu haana kuzombokuona iwo here? Anozizira haana kuzombokuona iwo? Aiwa asati. Ndo zvandakuita. Saka akasvikawo munomira patouchline kana munoita zvepamaintaneti here kana munoita sei? Hatisangana mukufamba nemaclients. Tomboti mufesi wenyu apfuura nepo asangana nemi munoita sei? Ndongomunyepera kuti ndikamira nhuku kana tatenda kana ribhaureni. Kwakanga akuona itomboti auya nemotikari ari motikari then ari kunyatsona. Ndo zvine zvatopo apa chekuchinja nenda kutomudza zvinhu zvatopo shanda kazomirwa kusvika ndapinda munzira yakati yaka. Alright. Kana mawana munhu kana kuti client munowanzochaja zvakadii? Hama 5 nema 5 pachimanje panopari pachia? Pashort time. Pashort time.
Saka munosarudza here kuti mune dzamunofevha here kana kuti pamunofarira varume vajaindi anofarira hangu ari pakati pakati. Saka pane dzamune misangana nadzo munowanzofarira dzakati dzitete dzipobva. Zvese zvechikukwani zvatida saka yembese tichidai mari chete. Chamune muchidai mari pari munombotarisa here because mazuva ano kune zvirwere zvakasiyana siyana. Izvo ndo zvanditovhurira ziso pano neuko munotobvita nechibhoza 5 yako aizoshandi kandakurwara aizoshandi. Hapana here mamwe machallenges amunombosangana nawo muri muchiraundi? Zvinhu kuti unogona kunosangana nazvona but nezvandichiita vangu achina ndibozozvitarisa kuti wandichallenja zvakaita sei. Hamuzombozvitarisa? Hapana here kana kumborwara kwamukamboita kana kumboona vamwe vakamborwara zvakambokutyisai kuti izvi zvinhu varipo ndo vakawanda vanenge tori kusaidi kwangu vane zvakaita zvavakaita zvakandityisa. Saka pamakazviona makanzwa sei? Ndakanzwa kubatikana but chekuita riro basa randikatochusa kana kufanira kutamba ndakangwana nembosi mangwanaka ndokunongorika ndanichi dambudziko seranga rina uyu. Saka mimi ndimunopfekedza munhu kana kuti anopfeka? Ndinofarira hangu kupfekedza nekuti because ukazvipfekedza wega unogona kungondiyepera kuti wazvipfekedza usina. Kungora hedu mari basa chedu chinotyisa. Power Tool Herbal Energy Drink for that long-lasting energy. Proudly brought to you by Burning Issues Herbal Healthy Clinic. Mukanzi mawana zvimwe zvinhu like you were saying mati mune 20 years. Hapana here zvimwe zvinhu zvamunofunga kuti imimi munozvigona izvi zvekuti mukawaniswa mukana kana help munogona kuita zvinhu izvozvo? Ndinotoda mukana wakaita seiwowo. Sewakaita sei? Munogona kuita basa rei? Ari kutengesa ndo randingatokwanise. Rekutengesa. Mune muda kutengesa ichi? Chero pamusika, chero mushopu, chero mbusha, chero pano. Zvinhu zvamakamboedza here kana kuti zvinhu zvamuri kufunga kuda kuita? Ndakamboita wangu musika personally. Ukapera nekudyiwa nemashamwari. Ukaita sei? Ukapera nekudyiwa nemashamwari dzimwe dzacho ndingati mashamwari chinyepa nehafu. Alright. Kusvika ndazodzika pasi. Alright. Aiwa tainzwa. Saka alright muchimboita chibasa ichi. Ndazwa muchitaura kuti mune short time mune munoti night. Ngatiti munhu auya anomunoziva kuti kune mamwe mabooster akudyiwa navanhu vechirume. Akauya mamuti mataurirana nguva diki amawirirana. Munhu yobva apfurikidza. Munopaita sei? Nomutaura time dzako totaurirana katime pasi. Kana asisanzwi anenge achiramba achinakirwa. Anofana kuwedzera mari kana asisiri izvozvo anotongobuda ndotosvika pomudza ndanchada. Kana muri kunakirwa kuti panguva munomuudza sei? Tongokondi nyaiwo sisi tichanakirwa. Saka munotombowana nemakastoma anotombofamba nebhora zvekuti ndo vakawandisa utozvitapa kuti tombotaka kunisana naye nazo zvakwana mwangu wati ayewa. Saka munozova kuti chibhadhira mari uwedzere mari kana tombotauya nemari shoma achiti ndo adangoitawo zvenguva diki obva apfurikidza. Ndo pandokwanisa kumuudza kuti amwangu time dzako dzoita sei kana ndichikwanisa kuwedzera chinhu chinonaka kaichi zvinyatsowana zvenyu uchichida pane kuti izvone mumwe anga asingakwanisa kuita sei mwacho anga asingakwanisa kuudza kuti ane dhola but Dambarefu. Alright. Hatikuzinzwa zvamuri kutaura. But point yangu maibata. Yekuti munhu ava nemari isingakwani. Ndokwanisa mudzi ochiwedzera kana kuti anokwanisa kuita neniwo zvakanaka but ukada kuita zvekundiita ngo hamina manje. Saka padei munokwanisa ku padei kubva ini 10 vanenge vari right. 10 vanenge vari right. Saka
vanhu 10 munovakwanisa munenge mashandise chii? Mune maherbs here munoshandisa because kwane mamwe maherbs anobooster kuti munzwe kuda. Nine chingoti slong wapedza kuwaita zvokuda chi. Mune musinganakirwa. Aiwa zvokunakirwa ne ndonakirwa newangu. Ndine vangu andofanira kutotaiwa toenjoy. Saka vakanisa mutori nevenyu. Saka vanobhadharira niwo. Aiwa ndio ana date vachona tichitiwo ndana date anokwanisa zo challenge kana zvawo. Alright. Wanda ma challenges. Because vamwe vanenge vakona vazonzwise manje vano challenge hawo. Vano challenge. Alright. Nokona ine face wangu nokwanisa unichengeta nokwanisa kutonditira chi. Yokuti zvakato kana saka ndisina soskunda kubhawa. Nokwanisa kunzwisisa tewa. Yate nasanskunda kubhawa. Ena sikufana kutoenda. Osaka ndiva mune munaye osaka anobva kubhadhara imari yamunokwanisa kuti muwane ndeiroro. Alright, ngatiti mawana munhu anokuda kukuroora mune 20 years zvinezvi kuti vamwe zvavo vasikuona fesi yenyu mungazvitambire kana munozvigamuchira sei? Ndotozvigamuchira ndotofara ngokuti nasindaona ada unibatsira da undiroora zvekutobva matoregedza zvese zvamu. Saka vamwe vanoti hanzi kuti munhu abooste confidence anombotora zvinodhaka ichokwadi kana kuti zvinhu zvamunongozva? Zvinhu zvandakatombobatawo. Alright, tingati takupendera hedu chirongwa chedu. Mune here advice kana kuti mazano amungapiwa kune vamwe? Vechidiki vari kukura hazvina kunaka zvekuoneka uchienda kubhawa nemakore andinawo. Zvese naunaka but inawe situation amwe ndio anokadzingwa kumba kana akatya kudzokera kumba anokwanisa kuti mumzi ndakanganisa nina utani kanganisa over atya over asvikapa kutenderera kudzungaira kuna mamba. Saka imimi hamunonyatsozoti jekesera imimi situation yenyu yanga yakamira sei? Kumba zvinhu zvese bo pajeni hazvinombooma handiti zvekutsurwa zvekuudzirwa zvangachambotaura pane zvimwe zvetinoda kuudzirwa zvezvakufanira kuzoti zvitsokuyazi. But pajeni inini hangu habereki wangooneka inayo takangokura ndichingozvisarudzwawo ndega ndingozvitangu siri mwana wepo but ndiri mwana wechi wepo kuzosvika ndazotwiza life yangu kuna kubhawa.